Hello, Magadiko. Anyways, I know kuti vanhu vanenge kuziva kuti chii chiri kuitika paroko iyi. Ndakarohwa nemamonya 3 Zimbabwe pakona First Avenue naJamela Mbare padhuze nepagedhi reChirodzi. Indogara muna Second Avenue. Vanhu vacho vanonzi Tinashe, Simplex, Simbarashe naCosmas. Ndio vakomana vacho vakandirohwa yavo. That's why last time pakandiri kuZimbabwe iri roko indoranga rine plaster. But kuZimbabwe vakatadza kuona chi inonzi chi roko iri because x-ray yakarohwa maoko ari flat, havana kupindura roko. Saka right hand ndoranga ine plaster kuZimbabwe, iri ya left hand ndora ane plaster kunoku kuCanada. Panga ndiri kuZimbabwe ndainzwa pain. Boys dzangu dzitaura kuti mablango chi rovai mapain killers. Ndakati ndoda kunyatsonzwa kuti pain yacho iri kubva nekupi. Saka handamborova mapain killers kuZimbabwe. I've been through this already. Pandakatyoka mutsipa 1987. So no, 1997, sorry. But kutyoka chinhu chinoitika, but not nekurohwa. Ndakaitwa kuita ambush, hatina kurwa. Remember that. Handina kurwa nemunhu. Ngomana vangu ane manako duster, vangu ane mapata egorofu, vangu ane mateza. You understand? Ava 3 ndo vakandirohwa, but vangu vakawanda. Pane vamwe vanga vatondimirira pakona pasecond vangu vane motikari yered. Just because handina kudzorera. Maybe that's why vamwe vacho vasina kupindira. But yakamangarwa nyaya, of which I'm not going to talk about that because it's since court is it's judiciary, it's not me. So court, it's nothing to do with me. I'm talking about myself. When I came here from Zimbabwe on the 13th of April, ndakaya masuitcase angu anga ari empty. Ndatotadza kana kusumudza suitcase riri empty. Saka imagine how much pain I was feeling from both ends. Ndasvika kunoku, I had about 3-4 days ndine jet lag. Jet lag, that means kutadza kuita anything, uchingorara anytime. So I went to my doctor. It was on a Saturday, it was a walk-in. Then I told my doctor, family doctor, kuti ndo yakaitika ndakarohwa kuZimbabwe February 9th 2023 ndakatyoka roko, but I feel like maoko acho akatyoka eshe. Doctor abva andinyorera fomu re-x-ray kuenda private kunoita x-ray. Naenda kuprivate kunoita x-ray kwangu kuri kuToners. Hapana chavakaona. Ndakati this pain is too much. Ndaita kuti ndikubayiwa netsono. Ndakati send me to a public hospital. Public hospital kune vanhu vakawanda, saka kune vanhu vanenge vachiita zvinhu zvakawanda. He referred me again after about a week or so. Ndabva ndabhukirwa appointment kuenda kupublic hospital.
just because it wasn't an emergency. I was walking, I was doing it like most of the things that a normal person would do, like, you know what I mean? And then I went in the emergency, ndakabhukirwa iri appointment referral, ndakarova x-ray. Munhu apedza kurova x-ray akadzoka kwandiri zvakanzi, how are you managing? Ndakati, what do you mean? Can you lift anything? Ndakati, yes I can. Zvakanzi, your wrist is fucked. Vandiratidza zvakanzi, baba apapa makatyoka zvekutyoka zvezve zvekutoseparate. It was close to my wrist and my thumb. Zvakanzi, hawo mune luck because vashoma vanopaona apa. You are very, very lucky. That boy, Papa Daids was specialist. Kuti aone kuti angaite sei. Specialist wangu abauya abataura kuti ano inini handikwanisi kuita anything on this end because I'm not qualified to do it. I'm gonna make an appointment to a wrist specialist. And appointment here, I was waiting for a phone call. It took about 2 weeks. The phone call came. So now it's 3 weeks that we end up appointment. I saw the specialist and he said, we have to do a surgery. And this surgery is going to include a couple of specialists because it's a little bit complicated. That I was surgery, we can do other things, but surgery is the best. I had no problem and any surgery. And this was our surgery again. So I know if you want a surgery, all my form, the pure my form, the sign, you know, so good kana uchitwa surgery pane munhu anofana kukusainira ina handina munhu anondisainira ndakasainira ndega. My next of kin ndanyora chichi nogona kakufira musurgery vanoda munhu wekuzofonera ndanyora senza you have to wait for a phone call again, another 2 weeks again. Ndakamirira phone call. Imagine this is from April pandakadzoka. Surgery yakazoitwa musi wa 23 June. So it took me about 2 months for this process to happen. Appointment yataurwa ndapiwa 1 week. And prepare yourself. Ndataurwa zvekuita no food, no drinks after 12. Your appointment 6 a.m. Be here 30 minutes prior to your appointment. I don't drive here, so I had to go on 24-hour buses. Ndafona ndataurwa ndinofamba so ndaenda kweko. Ndasvika ndaona kai specialist wangu andakaona naye. Azviintroduce zvakanzi, remember me? Ndakati yes I do. Introduced kune vamwe 2, so there were actually 3 specialists and about 5 nurses, you know. Ndapinzwa mu theater, you know, munongoziva zvemutheater unenge usina hembe. Then ndaonzi ramba wakapfeka underwear yako ndo yanga ndakapfeka. This shwe anesthesia pagumbo, shwe paroko. Munhu ari kutaura kutondihypnotizer. Ndatodhizi kai ndakunzwa ndakuto pane chinhu chikuita kunge chikundicheka. Ndakati aiwa I'm feeling pain ichi.
paroko zvikanzi asi ningaenda kushanda nestage whatever it was shure futi paroko ipapo Minox hakuna ndarara. Ndakazomuka kuma 10 from about 6:15 6:30 ndakamuka kuma 10 saa zvapera takataka kuendesa uko ndamuvha mumwe rumu ndararemo zvakanzi move your hand maoko haasi kumuvha, move your feet makumbo haasi kumuvha, zvinhu zvese zvakafrisa. Zvakanzi chimbotyoka panapa because hatikwanisi kukuendesa kumba because hauna munhu nji aripo anokwanisa kukuendesa kumba, you know. It's very tough kana uchigara kuforeign kuno, especially for me. Mumwe munhu anogona kuti kuvana wako wanga wari kupi, aiwa sha vanenge vachiita zvavari kuita. That's not an issue to me. After about 2 hours muvha ruoko muvha zvikuno zvamuvha mbichana zvekuright zvekuleft kune plaster hazvina kumuvha. Muvha zviguno zvekumakumbo hazvina kumuvha, simudza gumbo raramba. 2 more hours ndiri muhospital. Ndakati kochiiko zvakanzi nguva neyochi wapiwa 6 madrip plus unenge warowa maanesthesia akawandisa, saka that's why your situation is like this. Ndakati no problem, I have no rush, you know. Ndagara paya ndakarara zvangu, ndapiwa majuice, ndapiwa ndanwa, ndanzi kuda chikafe, ndapiwa kasangweji, zvakanzi sumuka. Ndakusumuka so mawani, zvakanzi 2 more hours urimo kuti I don't know chiveve chaichi kuti chipere. Unoenda sei kumba? Ndakati Uber. Zvanzi hakuna munhu anokwanisa kuuya zokutora, ndakati handina, handitorina. That was my answer. Boss Hwezha zvansungana namira zvanzifamba pano neapo 2-3 steps dzokera futi unorara 1 hour zvanzi discharge kuma 7 o'clock. Yangu dheni neuber yangu but Germany kufamba yanga iri dheni hana dheni, ndairwadziwa zvekurwadziwa zviyo because ndakabiswa bhonzo pahip rakaiswa up. I don't know, you know what I mean. Let me take off this thing because ndabva panze mai manje, you know what I mean. Ndabva panze kunotora mapiritsi angu aya. This is 1, this is 2, this is 3. Aya ndekurarisa kana there are 3. Aya mapainkillers, kana 2 ayatadza kushanda ndozorwa aya. So pakaipa pandakabviswa bhonzo mene ndikuratidzei kuti ndakabviswa bhonzo papa. I hope amuzoona zvisina nebasa nesi. This bandage here handikwanisi kuribvisa until next Friday because makaiswa inonzi chi ointment yakaiswa imomo inofanira kuhila that wound. Saka kugeza makwikwi ndikurova inonzi sponge bath, ingopukuta netauro ofucha nezuro hana kugeza. Ndasandina ndichazogeza mangwana takaenda. Ndozvandiri mai manje, you know. But it was caused by 3 guys: Tinashe,
Simbarashe naCosmos. Vanhu vanozviti Monya paMbara. But my name is Minox. We can go toe to toe, head to head. Inandisi Monya. Kana uri Monya, chaka zvinhu zvekuita zvinokubhadhara, noti zvokurova vanhu. That's what it is. So my end yakarohwa last night. Ndapa then, so I'm good. At least ndakwanisa kufamba after about 2-3 days, you know. But the first days ndasakwanisa kufamba panga pakaipa. But ndokuita ndichita bo. My next appointment is for checkup is on July 6th. Vaone kuti how far it is, you know. But the specialist told me that it takes about 3 months for the healing process. So right now it's a day by day thing, week by week, month by month. Vamwe vanenge vachiti Minox akamama, anodena, anotaurisa, ane rafu. But you know, you're not gonna ndakamama, but you know, I gotta live my life, man. It is what it is. You know, I live my life. Makore andasvika ndikusvika 55 years this year. Asvikike zvekumhanya. I won't go out like this. Yekurohwa kana topedzerana. That's it. Anyways, you take care, people. And it ndizvo zviripo. Chakuupdate pamberi. Takukuudzai kuti paJuly 6 apa anenge abisa plaster here kana kuti anenge aita sei akomana vacho. And like I said, Kuna Canada is better to go to public hospital. You get better treatment that kuenda kuna family doctor. Family doctor anokukeepa my records and nezvimwe zvinhu zvisingaitwe general hospital. Even in Zimbabwe, I went to Nyado ndakaenda in the middle of the night. I drove there. Ndakakwara kudaro. Nandine chiveve saka ndapana chandakanzwa. Maoko akazvimba, kumeso akazvimba. Always have faith in your public hospital. Always. Zvinhu zvinongona kunge zvinamira zvakanaka, but have faith in it. Because you get better care to public hospital because the amount of nurses and doctors and specialists who take care of you. But wakaenda kuna family doctor anenge angori one na secretary. See the difference. Wakaenda public hospital, x-ray inoitwa ipapo, treatment inoitwa ipapo, ma specialist unoona ipapo. You don't have to be referred kuenda kuimwe place udada zvese zvinoitwa ipapo. Kana uchipiwa mbedha unopiwa mbedha ipapo. But anyways, one love here and give thanks. And remember, the secret to life is to have no fear. I fear no one. And kwate Monya takaenda murudo.